Baba wedu kudenga. Tino pambiri kustarenyu. Topambiri kugwaya naramwari. Nekuti imi ndi makafanira. Umwe anonyora kuti worthy is the lamb that was slain. Because ndo simba rinogona kuti bvisa pakutadza kwese. Tino kumbira kuti tichigere kutaura. Kana kunamata. Mutiregerewo kudarika kwedu Mwari. Takasangana nezvakawanda pakati pevhiki. Tikafamba munzira dzisidzo. David anoti achinamata. Create in me a clean heart, O God. And renew the right spirit within me. Cast me not away from thy presence. And take not thy Holy Spirit from me. Against you and only you have I sinned. My sin is ever before me. But hear me, God. Saka pane umwe ari pamunamato akavhara meso ake. Ari kuti Mwari ndirangarirewo. Semuimbi anoti musandipfuure tenzi. Inzwai ndochema. Apo pemunodana vamwe. Apo pemunoitira vamwe zvakanaka. Come by here, Lord. Come by here. Hear our prayer, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Tuda kutarisa pangwe edu yemunamato. Luke chapter 18, verse 1. Inoti ne chirungu. And he taught them a parable to the extent that men ought always to pray and not faint. Rimwe version, not men ought always to pray and not lose heart. Rech karanga rinoti, zvino akavaudza mufananidzo wekuti vanhu vanofanira kuramba vachinyengetera vasingazii. Version re Catholic ratajaira rinoti vanhu vanofanira kuramba vachinyengetera vasingarashi moyo. Now, Jesu anga ari mwana vaMwari. Uye Jesu anga ari Mwari. Saka kana Mwari achi decide sermon yekuparidzira vanhu. Ha a decide sema decide ndinoita. Ndinotarisa sermon ndichifungidzira kuti ndozviri kudiwa nevanhu. Mwari akaparidza sermon anoparidza nekuti anenge achiziva zvinodiwa nevanhu. Because Mwari haafungidziri pamusoro pevanhu. Mwari anoziva vanhu. Saka Jesu paaiparidza sermon iyi, aiparidzira vanhu vaaiziva nezvavaida. Saka Mwari paanga achichuza sermon, haana kuchuza sermon yaitaura pamusoro pezvinhu zvekumusoro kudenga. Haana kuchuza sermon yaitaura pamusoro pemamirako nemabhanan'ana. Vanhu vanotsanangura vanoti vanhu vanga vari geri pamberi paJesu panga paine mheta makumbo. Pane vanga varipo vanga vasingaoni. Pane vanga varipo vanga vasingagoni kufamba. Pane madzimai anga aripo anga aine varume vakafa vakasiya zvikwereti. Vana vakuda kutorwa nenyaya yezvikwereti. Jesu haana kuadiresa zvikwereti. Akati solution kana muine dambudziko munhu anofanira kunamata asingarashi moyo. Mwari achitsvakira vanhu solution. Jesu achitsvakira vanhu solution. Haana kuti enai munoita maprojects. Jesu achitsvakira vanhu solution. Haana kuti unganidzai vana sangoma. Haana kuti unganidzai vanoziva nezvemari kana nezvezim dollar. He did not look for those solutions. He said, I am God. But even though I am God, the solution of men is to always pray and not lose heart. Sandai kuna ufunza oti, Jesu mungave kudenga. Motipa solution ya tata Jaira. Hakuna mama ma solution manyuwa nere. Papa sina imwe.
mungave kudenga kwese uku kuzodzika pano pasi kuchinja kuita munhu mwanakomana wamwari ochinja kuita munhu agofambe pano agozvarwe mumenja agoriska abortion ari mudumbu ra Mary just to teach us kuti munofanira kuramba muchinamata isusu tofunga kuti munamata haubatsiri mwari agobve kudenga oti munamato ndo solution. In other words, Jesu aiti kune mheta makumbo zviri kunetsa here zvekufamba akati Jesu kan solution akati kune mai vanga vasina chikafu mumba hakuna chekubika here kumba zvikanzi zvikanzi solution. But a quotation, a line in a zinu tu. Vanofana kuramba washinamata. Vasinga rashi moyo. Amna upanzwa. Jesu aito zizi ya kuti pakunamata. Pane nguwa ye kutu unenge wakuda kurasha moyo. Zwe kuti aka adresa ye kurasha moyo. Because ano zizi ya kuti sometimes you question kuti uri kusvika here. Sometimes you ask, kuti yangu iri kupinda here mapindira ari kuita dzevamwe. Vanhu vachipa ma testimony munoita ngo muri kunamata Mwari akasiyana. Wobvunza kuti wangu une maanzawo here. Asi muimba anoti achabvisa zvakaipa panguva yekunamata. Saka ndinoramba ndichinamata zvekuti ndichati apo ndakwira ndapinda nemunamato. Kudenga hakunzi tapinda na pinda ni mparidzi. Hatiti tapinda, tapinda nekuerenga pamphlet. Tapinda, tapinda ni munamato. Saka muna anofana kuramba achinamata. Asingarashi moyo. Ndoda ungoerenga imwe statement iri panapa. Zvinonzi panapa. Take to him everything that perplexes the mind. Hanzi kana chimwe chinhu chikangofamba mupfungwa mako chinongo kukanganisa, take it to the Lord in prayer. Even wakagara wakapindwa nedombo mubhutsu ukati Mwari dombo iri riri kundinetsa, take it to the Lord in prayer. Hanzi he rules all over all the affairs of the universe. Anotonga zvima affairs zvese universe yese. Nothing that in any way concerns our peace is too small for him to notice. There is no chapter in our experience too dark for him to read. Hanzi kana une ma area ari dark mwana. Wabata zvisingabatwa endwa kusingaendwi. Waita zvinorova. Because ma Christian waita zvinorova. Musaona wakanyarara wakati zii kudai. Kana wabata unobata pakuru. Hanzi kana waita zvinorova, there is no corner too dark for your God to go to. Hanzi no calamity can befall the least of God's children. No anxiety can harass the soul. No joy can cheer you. No sincere prayer escape the lips of which our heavenly Father is unobservant, or in which he takes no immediate interest. Hence, as the sparrow falls in the forest where human beings cannot even think of, there God is present. Hence, panodona kashiri, musango, pasina muna anokaona, there the presence of God is there. So if God so cares for the little sparrow. Hello, church. Pana anorwarere. Pana akaremerwa. There is power in prayer. I challenge you to pray. I dare you to pray without ceasing. Kana zvaoma, namata. Kana wanzwa usingadi kunamata, namata. Kana wanzo munamato ujirema, namata kuti Mwari munamato urema.
The only solution of not praying is praying. When you feel like you don't want to pray, pray and tell God that you don't want to pray. And this time, because Mwari has munhu kuti anganyepe. Kana mwanakomana wemunhu kuti angatendeuke. When he makes a promise, he has a deliberate intention to fulfill it. Mwari haaiti majokes. Vaka promisa, vanoita zvavakavimbisa. Ndinamatire ndigo kunam. My pastors were going. Ndina ndigo kunamati. Ndina mati ndigo kunam. Seiko tirewo ndina matire ndigo kunamati. Kristu pamazuva enyama yake akaenda kuna Mwari iye aigona kumbetsera. Hanza ana kunzwikwa nekuti anga ari mwana kukomana, but akaenda nemunyengetoro nemisodzi akachema pamberi paMwari. Hanzi though he was a son, he learned obedience by the things that he suffered. Hanzi nyangwe anga ari mwana kukomana vakadzidza chidzidzo pamunamato. Mangwanani ega ega. Hence his life was between the multitude and the mountains. Multitudes preaching, mountains praying. Oftentimes Gethsemane was his solace. Aipinam Gethsemane akaremerwa. Aidzoka aine kuhwinya achidzika pa Gethsemane. Let's go to Gethsemane, Maskatan. Pauka garepa bo, your heads about. We want to pray silently where we are. Praying where we are. And let us therefore approach the throne of grace with boldness. Don't worry about your sin. Tinamponesa no shamisa. Sakataka garaipapo, he heads about. Your eyes are closed. There's someone else who says, Lord, I want a special prayer. The pastors are there. I'll ask them to spread here. Uchafamba uchiwe kuno. They'll spread in front here. One by one, if you want a special prayer, and you are saying, Lord, there is a place I want deliverance. And I know
God hears prayers. God answers prayers. We are going to be singing softly as we come. We are praying wherever we are. Our heads are bowed. We are in prayer. Tika na mata mtoro. So if you need any special prayer, just walk wherever you are. Tika na mata mtoro wacho unoreruka. Tika na mata mtoro unoreruka. Weseiko singa ni namatireo. Tika na mata mtoro wacho unoreruka. Pastors will kneel down with you here and pray with you. Tika na mata mtoro wacho unoreruka. Tika na mata mtoro wacho unoreruka. Weseiko singa ni namatireo. My elders, also come here, elders. Zimengu, toro wacho, uno. Zimengu, toro. My house shall be called a house of prayer for all nations. Tireo,
Oh, my Lord.
shandira Oh, da, oh, da, oh.
pera apo pasi Nu, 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 n
unoneta moyo wako ye Mose Jesu Mose Jesu unoso Kuneni
Jehovah wenyasha aiwa mwari wekurangarira nherera neshirikadzi mwari wekunonga rombe padurunu agori mukadzika patafura nemadzimambo mwari wekurangarira vanga vasingarangarirwa mwari wekunonga Rahabi chifewe agomise lineage ya Kristu agoverengwe panoverengwa vane mazita. Someone without a name given a name. Saka zvichinzi, there is and no other name by which we can be saved. Vakapfugama vana venyu Mwari. Pane umwe asina simba anoti Mwari ndimi simba rako. Pane umwe asina runyararo kumba kwake anoti Mwari, can you not be Jehovah Shalom in my house? Pane umwe asina chekudya kumba kwake anoti Mwari, can you be Jehovah Jireh, the Lord, the provider? Pane anorwiswa nehondo dzakasiyana anoti Jehovah, can you be Jehovah Nisi, the Lord, my banner? Vari masituation akasiyana. We pray for your hand. Petinova panzimbo ino titi Mwari angainesu. Because makati, I'll never leave you. I'll never forsake you. David anoti nyangwe nichifamba pakati. Pakati. Pempata. Wawenge waka komberenza. Ndiri pakati pempata. Muvuri werufoka ndi komberenza. Batsira imai avo ma. Na baba avo. Vane nguwa wachunza mnyengetero. Sikana uyo aribu Jehova. Pemuno rangarira wama. Musandi pfure. Saka imba agati kuneni ma. Madonwe. Just a few droplets. Give me. Give me. Moses magamuza. Kana wanchingo wana matira wana wamari. Finish the prayer by saying, now unto the people of God, may the Lord bless you and keep you. May the Lord lift up his face upon you and give you peace. May the Lord lift up his countenance upon you and bless you. May the blessing of the Lord follow you and overtake you. Blessed as you come in, blessed as you go out. May you claim the promise that says, no weapon fashioned against you shall prosper. This is your promise. Claim it by faith. In Jesus' name, we pray and you have been delivered. Amen.